Well, I come from what state? Kaya mapitiri kana wakomana vaye vemichi kana uchifunga dinonyepa chimbotora peni nepepa ofitari kenga petika mashura pasora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yedu isina sipi ofitari kenga petika mashura pasora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yedu isina sipi anzikati nje kuna mairosi urfaronde kupindo da temperature na mosi kwekugara kati kuma red troops kumarabra kazviketa biggest bossy kati kuna nesi musaba PCG aiwa peta muridze masiti kavundutsa timu rangariri muwati karamba kunzishoni kati ndinonziriwa mawositari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenu isina sipi mawositari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenu isina sipi kakune muchipatara kachirova bara kanzokombe ngachiritsa makatsi kutara kashika kachirova rimwe zitanzi reta mafanzi amwaye mayusa na maranzi katsoka nemari kapinda muchipatara pira mama ndisienda patara kati taifasi ndiri pahasha ndamirirwa netimu rangu panzana nyasha maofitari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenu isina sipi maofitari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenu isina sipi anzikati nje kuna mairosi urfaronde kupindo da temperature na mosi kwekugara kati kuma red troops kumarabra kazviketa biggest bossy kati kuna nesi musaba PCG aiwa peta muridze masiti kavundutsa timu rangariri muwati karamba kunzishoni kati ndinonziriwa ofitari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenyu isina sipi ofitari kenga petika mashura pazora kamwana kanga kachitaura kati kuna ndasi ngeipi wa uniform yenyu isina sipi